vakomana the opposition munyika yeZimbabwe vamboudza kuti aiwa panguva ino vakajamuka vachiramba the third term, vachiramba kuti aiwa the regime kana the government inotungamirwa nemutungamiri wenyika yeMasondabzo Mnangagwa unoziva kuti ndo vane the majority vote the parliament, vachikuona kuti aiwa these guys they must be dismissed, these guys vanofanira kuchibva zvavo. Vauya vachiona kuti what if these guys vakapinda third term, nyika inosara inei. Sambira mashuka anobuda nyogwa pana papa hendo opposition citizen coalition for change, subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda toona kuti anozi Nanette Omark anonyora achiti leave ED Mnangagwa and ZANU-PF in the corrupt, greedy corridors of power and see what Zimbabwe is left. And as for a third term, I shudder to think, given half the chance, they would still and denude the Sahara Desert of sand. Vanozika pasasipoti gone too soon, Marange poorer today than it was in 2006. Lithium almost exhausted with nothing to show. Gold mafia, they are smiling in Dubai. Land, a national asset now being privatized. Elephants, next painting, Chinese looting. Ndomashwa nomuda pana pachora chiti aiwa all these actions atukona kuti nema resources enyika even the state land varikataura mashoko kuti aiwa zvinhu zvese izvi tiri kungoona zviri kungotengesewa zviri kunga zvichipuwa vanhu vekunze vanga vakomenda kuDubai kana vekuchina. Jona achichema chiti aiwa saka this regime ikaramba iri on to power until third term, their vision tinoona kuti hapana zvainenge ichiita, but inenge yava vision yekunota maresources, nyika ichisara yairi kunze, nyika ichisara yakashama. Tiona kuti hapana kana any value iri kudzoka kuma-citizens kana kuti Zimbabwe at large. Tudze mafunguro enyu mutodiwa pamusoro pechitiko ichi. Havina comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.